ndaikusendera message upindura waikurumidza. Ma good morning message ataisenderana tongwesatira kukuridza. Watindodini nemabharume emuchata waiti uchada kufuridza. Taura ndizive kana kakutora akaita uko wakandikwestera time pandaishuwa kutaura newe. Ndaivandudza pachine time ndamira kuda kuplana newe iwe. Ndaitoti you are mine kusaziva kwavane mumwe. Zvondishungurudza wai wakaenda kunotsvakwe kumwe iwe. Wakandiwestera time pandaishuwa kutaura newe. Ndaivandudza pachine time ndamira kuda kuplana newe iwe. Ndaitoti you are mine kusaziva kwavane mumwe. Zvondishungurudza wai wakaenda kunotsvakwe kumwe iwe. Ndaibonzirani kana parimember language iya yachinja language iya nonda kungonzi tia. Dai wakandudza pane nguva ndaita idea ndongodai ndakaziya ndina chandaiziya. Changa chasara chere kudzwa kuri chimbomira meno zvandakufila kwironge diarrhea. Pamwe ndorina manyangara ndaida kuputira namanyanga mjira kuputira mjira. Wayatombonditsoma payo chidondona ndati mira pakona waimira pakona nawandipinza bomo ndisiya ndalona sina chodare ndafona. Wayatombonditsoma payo chidondona ndati mira pakona waimira pakona nawandipinza bomo ndisiya ndalona sina chodare. Wakandiwestera time pandaishuwa kutaura newe. Ndaivandudza pachine time ndamira kuda kuplana newe iwe. Ndaitoti you are mine kusaziva kwavane mumwe. Zvondishungurudza wai wakaenda kunotsvakwe kumwe iwe. Wakandiwestera time pandaishuwa kutaura newe. Ndaivandudza pachine time ndamira kuda kuplana newe iwe. Ndaitoti you are mine kusaziva kwavane mumwe. Zvondishungurudza wai wakaenda kunotsvakwe kumwe iwe.